before the Lord and offer our sacrifices. Makatendeka ishewe masimba wose. Mwari wenyasha, mwari wengoni. We worship you, we honor you, O Holy Father. We glorify your holy name, O Spirit of the living God. Tinokutendai namukana zve Baba. Wamatipa wekukurumbidzai. Wekusangana nemi muchinda werugare. Wekusangana neruponeso rwenyu mutsvene. Tichingotenda neupenyu hwedu Baba. Munotikana tichinge taropafadzwa. Tisazokanganwa kutenda Mwari. Tisazokanganwa kurumbidza Mwari. Mangwanani ano tauya kutenda. Mangwanani ano tauya kushumira zita renyu. Tichingokutendai nekutichengeta. Kubva gore rino richitanga Baba. Ndinouya nekuonga mutsvene. Nekutirindira nemhuri yangu Baba. Nekutirwira ishewe masimba wose. O Mwari wenyasha, Mwari wengoni. Ndinotenda nechekudya. Ndinotenda nechekupfeka. Ndinotenda nerudziro pamusoro pedu. Baba, ndinotenda neprovision yenyu. Hakusi kugona kwedu mutsvene. Asi inyasha dzamakatiratidza. Inyasha dzamunoramba muchimurudzira matiri. O Ishe wangu, ndinokutendai. Ndinokuongai mutsvene. Ndinokupai mbiri, ndinokurumbidzai. Moranara shema rakashima. Merakatete rekashima. Kautsuma, kautsumanda. Baba, nezita raJesu makatendeka shumba yerudzi rwavaJudha. Ndinokutendai nemhuri yamakandipa. Ndinokutendai nemhuri yandakaberekwa nayo. Baba, ndinosuma muruoko rwenyu mutsvene. Ndichitaura nyasha nengoni Baba. Ndinotaura chengetedzo yenyu. Ndinokutendai nekutitendeka. Ndinokutendai nenyasha dzenyu mutsvene. O nekutigadzirira tafura pamberi pavadzivisi Ishe. Nekutiwandudza nekutirwira. Mangwanani ano ndinotenda Baba. Nehondo dzamakatirwira. Dzatinoona nedzatisingaone. Asi nyasha dzenyu dzakatiyambutsa. Nyasha dzenyu dzakatirwira. Nyasha dzenyu dzakatikundira hondo dzose. O Mweya Mutsvene makatendeka. Mweya Mutsvene mune nyasha. Mweya Mutsvene mune ngoni. Ndinokuremekedzai Baba. Munoti maporesa vaiva nemaperembudzi. Vakadzoka mumwe wavo achitenda. Mukabvunza kuti vamwe varipiko. Handina kuponesa 10 here. Handina kuponesa 10 here. Asi pauya mumwe kuzotenda. Baba, mangwanani ano mutsvene. Tauya kuzopa chipo chekutenda. Tauya kuzokurumbidzai mutsvene. Hakuna vakafanana nemi. Hakuna vakafanana nemi. Imi shumba yerudzi rwavaJudha. Mweya Mutsvene, ndinokurumbidzai. Maita yenyu mangwanani ano. Maita yenyu mutsvene werugare. O makatendeka. Mune nyasha, mune ngoni. Rumbidzwai nekuti muri Mwari. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Amen. Tidangodzokera pamberi paMwari zvakare. Paunoona gore parinenge rakupera, kazhinji tinowanza kunge taakuneta. Simba rakupera. You know, the atmosphere just changes. Sekungoti wakungonzwa kungonetera zvinhu zvese. Asi tidangokumbira nyasha to finish the year strong. The grace to finish the year strong. Hanzi vanomirira Jehovha vanopuhwa simba itsva. Vanomhanya vasinganeti. Vanobhururuka semakondo. Toda kungokumbira nyasha mangwanani ano. Tichingoti Baba tipfeke ine simba renyu. Kumhanya tiri toga tigone Baba. Asi tiri kungokumbira simba rechikuriri. Simba reMweya Mutsvene ripfeke mumwe nemumwe wedu. Mutigonese kukunda patiri kufanira kukunda. Mutigonese kumhanya patiri kufanira kumhanya. The last mile yasara yegore rino kuti ripere. Todangokumbira nyasha dzedenga. Kuti Jehovha tigonese ine mhuri dzedu. Zvatakakundikana mugore rino Baba. Chitiwanirai nyasha
kuti patakudongorera gore idzva, Jehovha mutigonese, Jehovha mutikundise. Ngatingodzokerai pamberi pechigaro chenyasha. Mweya mutsvene tinokutendai, Mweya mutsvene tinokupai mbiri, tinokuremekedzai. Ishe wemadzishe makatendeka mutsvene, munopa simba kune vakupera simba Baba, munovapa simba idzva rinobva kwamuri Baba. Mangwanani ano tauya semhuri yeRudaport Prayer Center Baba, tinokumbira nyasha mutsvene werugare, the grace to finish strong, the grace to end our year strong. Nenyama hazvigoneke Baba, nesimba neropa hazvigoneke Ishe, asi nesimba remweya mutsvene wenyu Baba. Ndiro ratiri kukumbira mangwanani ano kuti Baba tipfekei nesimba, tipfekei nesimba rinobva pachigaro chenyasha. Mutigonese shumba yerudzi rwavaJudha kuti tigomhanya mijaho yamakatiisira pamberi pedu, timhanye savo vanomhanyira Baba kupuhwa the crown Baba nezita raJesu. The grace to press on, the grace to press on, the grace to run in the mighty name of Jesus. Muimbi akaimba achiti, there is a race that I must run, there is a race that we must run. Empower us with your strength, O living God. Tipfekei nesimba renyu Baba, tigonesei kumhanya mujaho yedu Baba, kumhanya seavo vanoiwina Ishe. Mweya mutsvene ndinokuongai, ndinokuremekedzai shumba yerudzi rwavaJudha, imi mukwanisi weupenyu hwedu. Makarishimanda makaritera, nelalebosha nakashesha, kautsumanda kautsuma, ngelalebosha nakaushumanda. Baba nezita raJesu, torai nzvimbo yenyu mutsvene, mumwe nemumwe wedu Baba, munoziva patisina kukwana. Chitikwanisai musimba renyu, tigonesei mukugona kwenyu Baba, tipfekei nesimba rinoshamisa Baba nezita raJesu. Makatendeka shumba yerudzi rwavaJudha, ndinokuongai mangwanani ano nekuti Jehovha muri Mwari, nekuti Jehovha munorarama, munoramba muchibata mabasa makuru, imi munorangarira vana vekutenda. Taungana mweya mutsvene, taungana kutora mvura dzeupenyu, tiri pano pachitumbu cheupenyu, chitumbu chizere nenyasha dzenyu Mambo Jesu. Tauya kugamuchira nyasha Baba, sekureva kweshoko renyu mutsvene, kuti come before the throne of grace and obtain mercy and find grace to help in times of trouble, O Lord. We are here, O Spirit of the living God. We are nothing without you, Almighty God. We are empty without you, Almighty One. Fill us until we overflow. Fill us with your power, with your grace. Tisadzei nesimba renyu mutsvene. O makatendeka Ishe wemasimba, ndinokuongai, ndinokupai mbiri muzita raJesu. Amen. Amen. Ndoda ngoti tingodzokera pamberi paMwari zvakare. Ndinotenda kuti tese tiri muno tiri vabereki, toda kumboenda nevana vedu pamberi paMwari. Tingoti vana vedu tinovasuma kwamuri Jesu. Hanzi vana vedu tinovakumikidza kwamuri, imi muchengeti, imi murwiri weupenyu. Toda ngoti ungodoma nemazita, ungovadoma vose pamberi pechigaro chenyasha, tichingoti Mwari munovaziva, asi anoti bring me into remembrance. Tingoti Mwari rangarirai zvipo zvamakandipa. Taura ropafadzo yaunotarisira pavana vako. Ungoti Jehovha ndinzwirei nyasha nekuda kwezvibereko zvemwiri wangu. Kune vana vari mukati meimba ino, namatiraivo vabereki venyu. Muchingoti Ishe tichengetereiwo vabereki vedu. Vapei upenyu, vapei utano. Mutichengetedzere mufaro wedu. Mangwanani ano toda kungoenda nemhuri dzedu. Tichingoti Baba, chengetedzai mufaro wedu pavana vedu. Nekuti vana vedu vakakanganisika. Kushanda kwedu kwose hakuna maturo nedzimwe nguva.
nekuti the fruit of the womb yatinenge tichitarisira kuti iunze zvibereko izadzise mufaro wedu inenge yakundikana. Asi mangwanani anotoda kungokumbira nyasha kuti Jehovha vanzai vana vedu muruzhowa rwenyu. Ngavarwirwe kumweya yepeer pressure, ngavarwirwe kumweya yemadrugs, ngavarwirwe kumweya inonyangira vana vevanhu, materitorial spirits, mweya iri kubata mukati mezvikoro. Esi zvikoro zvakupera zvakuvharwa, asi toda kungoviga vatakapuwa naJehovha kuti vangu vanochengetwa nedenga, vangu vanorindirwa nedenga. Ngatingoendai pamberi peMwari tichingosuma vana vedu. Makatendeka Ishe wemasimba wose. Mweya mutsvene ndinokutendai, ndinokupai mbiri. Mwari wenyasha, Mwari wengoni, Mwari wetsitsi. O mutsvene makatendeka, ndinoya pamberi pechigaro chenyu. Kuda kwashana kuvanzika pamberi pousu wenyu Baba. Ndiri kumusuma muruoko rwenyu mutsvene werugare. Iye nenyasha Boazi Baba. Izvo zvipo zvamakandipa Ishe. Iwo mufaro wangu wamakazadzisa Baba. Ndiri kuuya nawo pamberi pechigaro chenyasha. Ndichitaura ruzhowa rwenyu mutsvene werugare. Ndinotaura chengetedzo yenyu pavana vamakandipa. Baba ngavaropafadzwe, ngavakomborerwe. Nyasha dzekutonga pamusoro pavo. Nyasha dzekudomineta Baba. Nyasha dzekudya zvakakora zvenyika. Munoti kana uchida kana uchitenda uchadya zvakakora zvenyika. Ndizvo zvandiri kukumbira mangwanani ano pamusoro pechakabuda mandiri Baba. Ngachiropafadzwe, ngachikomborerwe, ngachidominete mutsvene werugare Baba, nezita raJesu neropa raJesu. Oh, ndinokutendai mutsvene, makandiropafadza nevana ava Baba. Meya mutsvene ndinovadzosa kwamuri. Ndimi muchengeti wavo Baba, ndimi murwiri wavo mutsvene, ndimi muwandudzi wavo Baba. Ruzhowa rwenyu mutsvene werugare ngaripoteredze vana vamakandipa. Ngavachengetwe nezita raJesu pavanobuda pavanopinda. Nyasha ngadzivarindire, nyasha ngadzivarwire Baba. Kumweya yenzvimbo, mweya muchadenga, kumateritorial spirits, Almighty God. Rwirai vana vamakandipa mutsvene, ngavavanzwe mugore renyasha. Oh, imi makafamba nevano venyu as they walked in the wilderness, but you were among them, Almighty God, in the pillar of fire and the pillar of cloud. Baba, ivai mwenje unopfuta pamusoro pevana vamakandipa. Ngavachengetwe nenyasha, ngavarwirwe mutsvene werugare pavanotamba, pavanoswera. Nyasha ngadzirindire, nyasha ngadzivachengete. Ngavarwirwe kune zvinokuwadza Baba, ngavarwirwe kune zvinokuvadza Ishe. Ndinouya nendangariro dzavo, ndinodziviga mamuri mutsvene. Kufunga kwawo Mambo Jesu, kurangarira kwemoyo wavo Jehovha, ndiri kukuviga muropa raMambo Jesu. Ndichitaura simba remweya mutsvene, simba rechikuriri Mambo Jesu. Ngarichengete, ngarirwire, ngarifungamire murena warishima. Olele bosha nakaushima. Makandiwanira nyasha mutsvene, makandiropafadza nezvipo izvi Ishe. Ndinozvidzorera kwamuri mutsvene. Nyasha dzakasarudzika ngadziteedzane neupenyu hwavo, ngadziteedzane neupenyu hwavo Baba. Zvakanaka ngazviteedzane navo, kugona kwenyu ngakuteedzane navo. Oh, meya mutsvene makatendeka. Nerana reshema rakasha, rakateta rakashima, kautsumanda kautsumanda, zeletsa lekesheshe manda yakashima. Baba, nezita raJesu ndinokurumbidzai mutsvene. Tirangarireiwo sekereke, tirangarirei nevana vamakatipa, tirangarirei nekuda kweSunday school, nekuda kwemateenagers pakati pedu, nekuda kweyouth yedu Baba. Tiri kuisuma muruoko rwenyasha. Ngavachengetwe vana vamakatipa, tigonzi vakaropafadzwa nekuda kwevana vamakatigovera Baba, nezita raJesu. Makatendeka shumba yerudzi rwavaJudha. Rangarirai kereke
mutsvene. Rangarirai kereke yenyu Baba. Vana vedu ngavasimudzwe nenyasha. Vana vedu ngavakomborerwe nenyasha. Vana vedu ngavaiswe pakakwirira kuvadarika. Baba, nezita raJesu, mweya mutsvene muri Mwari, mweya mutsvene munorarama, munoramba muchibata mabasa makuru, munorangarira vana vekutenda. Mangwanani ano mutsvene, rangarirai zvibereko zvomwiri wedu, rangarirai vana vamakatipa. Tinokuongai nekuti muri Mwari, tinokutendai nekutendeka kwenyu. Ropafadzai kereke yenyu mutsvene, zita renyu rigokudzwa pamusoro pezvipo zvamakatipa, muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Amen. Tinongodzokera pamberi pechigaro chenyasha. Our last prayer point. Tinongotusuma service yanasi. Muruoko rwaMwari. Hanzi usatarisa kuti tiri vashoma kana titakawanda. Nekuti pane vaviri vapane vatatu. Iye akati achanga aripo. Kana wauya nemoya wekugamuchira, it does not hinder the power of God. Our numbers does not hinder the move of the Spirit. Asi kana tauya nemoyo inoda, Jehovha ane chimwene chaakagadzirira mumwe nemumwe wedu ari mukati menzvimbo ino. Aiziva kuti service yanhasi pachanga pana ningi naningi, uye ane zvaakatirongera. Hanzi hana akauya mutemberi akaungudza zvinga zviri pamoyo. Jehovha wakaona kuungudza nekuchema kwake. Akanga asina mashoko maizhinji aitaura, asi mukati memoyo wake makabata denga. Mangwanani ano tine zvatauya nazvo takatakura, zvatiri kungoti Mwari gore rino pariri kupera. Hamungandirangarirewo here mwanakomana waDhavhidha? Iro bofu rakadaridzira rakati mwanakomana waDhavhidha, ini ndinoda kuti ndione. Mangwanani ano tinoda kungoti Baba, zvishuwa zviri pakati pemoyo zvakavanzika zvinoita kuti zvimwe haugone kutaura pamberi pevanhu. Tiri kungoti Jehovha, imi munoona. Imi Jehovha Elrohi, makaona Hagai panguva yekumanikidzika, makaona Hana pakuungudza kwake. Ndioneiwo mangwanani ano, zviro kwazvo vanazvo zvavakatigadzirira, zviro kwazvo pane nyasha dzakaringana nesu mangwanani ano mudikani, asi dziri kuda iwe newe kuti titelei hold of the grace, tibatanidze kutenda, tigamuchire zvatakagadzirirwa nenyasha mangwanani ano. Toda kungoenda pamberi paMwari tichingoti Baba, torai nzvimbo yenyu muservice ino. Mweya mutsvene, tarirai moyo wangu, zadzisai zvishuviro zvemoyo. Perfect your strength in my weaknesses. He said his strength is perfected in weakness. Mangwanani ano ngatingoendai pamberi paMwari tichinamata kuna Jehovha vanoona, tichinamata kuna Jehovha vanorangarira. Tingoti torai nzvimbo yenyu muservice ino. Baba, makanaka, makatendeka. Tinokuongai shumba yerudzi rwavaJudha, maita yenyu mutsvene werugare, maita yenyu gwayana guru rekudenga. Imi makafanira nerumbidzo, mara mera mera shesha, hadara boshana rakashima, terana rakashana makashimanda, retatara makashema rakashema. Tauya kwamuri mutsvene, tauya kwamuri shumba yerudzi rwavaJudha, munoramba muchibata mabasa makuru. O, tine nzara, tine nyota Baba, tauya kusangana nemi muchinda werugare. Shumirai kuupenyu wedu mutsvene, batai neruoko rune simba matiri. Simba renyu ngarizadziswe matiri Baba, simba renyasha ngaribate matiri Baba, nezita raJesu. Mweya mutsvene muri Mwari, mweya mutsvene makatendeka, munazvo zvamakatigadzirira. Hamuunganidzira vanhu pasina Baba, hamutiunganidzira pasina Ishe, asi munatiunganidzira kuti robafadza. Mangwanani ano torai nzvimbo yenyu, imi muchinda werugare, imi muchinda weruponeso.
ndinokuongai ndinokunamatai makafanira nerumbidzo makafanira nekunamatwa sanganai nesu mangwanani ano mbiri yenyu ngaiwanekwe mutsvene mumwe nemumwe wedu baba munoziva zvakavadzika munoziva zviri mukati memwoyo ngazvisangane nenyasha ngazvisangane nekugona kwenyu ngazvisangane nembiri yenyu imi munoramba muchibata mabasa makuru ramanda ramasha ela ramasa namakashasha ela raboshema nakashema ela ramasa narakasha nera sheba ela rabasa namakana era nara shemandaya tora narabashesha nera teta rakateteda kemotsotso mandaya kashima nera naramahasa mangwanani ana Jehova ela bosa nakasha ela bosa nakashima ela rabasa naramosha tela nera bosa demakata tarakata tera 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 era rabasa namasa nera tena makashima ela rabasa namakana nakasha baba nesita rachesa monara shimanda monara ngarira vana venyu baba mangwanani anotirangarirei mangwanani anoburutsirai moto wenyu panzvimbo ino ishe warugare simba renyu ngariburukire panzvimbo ino kugona kwenyu ngakuburukire panzvimbo ino o makatendeka ishe wemadzishe ndinokuongai ndinokupai mbiri torai nzvimbo yenyu pakati pedu sunungurai vakaremerwa baba vakanete ngavapuwe simba nekuti pane mweya wenyu pane kusunungurwa pane mweya wenyu pane kudzikinurwa chiturai mutoro yavana venyu baba chiturai mutoro muchinda werugare mweya mutsvene ndinokuongai maita yenyu mambo Jesu maita yenyu nekuti muri Mwari zita renyu ngarikudzwe mutsvene umambo wenyu ngausvike muzita nemuropa raJesu amen. Aiwa tinotenda Mwari nenguva yavatipa ndichisiyira nguva yese kupraise and worship. Amen. Hallelujah. Amen. Vari muno hallelujah. Chimbomoresa wari padhuze newe chimbomufarira ungomusekererawo hallelujah ngoti waita zvakanaka hallelujah hallelujah wauya kuchechi nhasi hallelujah. We greet one another and praise the Lord. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ngatimborumbidza Mwari pamwe chete hallelujah. Handizini ndinorarama tarira ndi Jesu anorarama handizini ndinorarama tarira ndi Jesu anorarama handizini ndinorarama tarira ndi Jesu anorarama ona ndi Jesu anorarama ona ndi Jesu anorarama ona ndi Jesu anorarama iya ndi Jesu anorarama
unorarama. Iwe auziwe unorarama. Ni Yesu unorarama. Ona ni Yesu unorarama. Ona ni Yesu unorarama. Iwe ni Yesu unorarama. Ni Yesu unorarama. Yesu unaswela Kalvari, valibagala dibitaruna, iyo Kalvari, yo. Yesu unaswela Kalvari, valibagala dibitaruna, iyo Kalvari, Yesu unaswela Kalvari, Kalibaka, iyo Kalvari, Yesu unaswela Kalvari, Kalibaka, iyo
makanaka Jesu tinosimudza maoko torumbidza toti makanaka Jesu makanaka makanaka moya muchene wa Mwari tauya kuzokurumbidza inokukuvonga kudzwai Jesu nokuti makanaka uye ngoni dzenyu nenyasha zvinogara nokusingaperi. We worship you Jesus. Hallelujah. Shinjikano ndirero upenyu rinopodza vose vanouya kwechinjikano
kushikira ikweyo ichimurumbiza ichimurumbi maratidza tinokutendai Mwari wamasimba ose nesimba ramakatipa rinokunda zvese irori simba rokunamata mangwanana ano tinokutendai nokuti ipapo ticharambira tichikudza zita renyu pamwe pacho hatizivi asi mimoga Mweya Mutsvene tinoisa kutenda kwedu pachikomo chekauvari mangwanana ano Mweya Mutsvene nezita raJesu tinorambira ipapo mangwanana ano pakutenda tichikudza zita renyu kusvikira ipapo tisanganiswa mangwanana anokudzwai Jehovha zvirokwazvo nokuti makanaka tinokutendai Mwari wamasimba ose maita enyu mangwanana ano Jesu ngarisimudzirwe riongwe zita renyu irori zita riri pamusoro pemazita ose makanaka Jesu weNazareta makanaka Mweya Mutsvene makanaka yemi mugere pachigaro tinoramba tichikudza zita renyu mangwanana ano nokuti ipapo pamuchinjikwa ndipo pane kutenda netariro yedu mangwanana ano tinokutendai Jesu mazita enyu muchinda werugare tenderai moyo yedu mangwanana ano ikudze zita renyu tenderaiwo upenyu hwedu Mwari ukurumbidzei mangwanana ano tinokutendai Jesu makafanira nerumbidzo nokukudzwa chiongwai mangwanana ano nokuti muri Mwari. We worship you Jesus. Tinokutenda uye tinokudza zita renyu muzita raJesu vanoshamisa makanaka changamire. Hallelujah. Worship you Lord zita raJesu. Mwari havanyadzise vanotaura chokwadi Mwari havanyadzise vanotaura chokwadi Mwari havanyadzise
nekuti mushoko renyu munodaro kuti imi hamuziri mwanakomana womunhu kuti mungareva nhema, imi hamuziri Mwari vanoshanda. Mangwanani ano tinokuremekedza imi Mutsvene, zvivimbiso zvenyu zvinozadziswa nekuti muri Mwari. Zvivimbiso zvenyu ndiyesu navaneni imi Mutsvene. Masvika mangwanani ano Jesu, gamuchirai kukudzwa, gamuchirai rumbidzo. Tinodzorera mbiri nekukudzwa kwamuri uye Mutsvene makanaka. Tinokuongai nekuti muri zita raJesu. Vakatendeka Jesu, zita raJesu Kristu weNazareta. Thank you, Jesus. Haleluya, haleluya. Tiri mumweya umwe chete wekunamata. Toda kumbodzokerazve pamberi paMwari timbovanamata zvakare muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Kune vanga vaine murwere wavo vakaziva kuti kuna Jesu kunonorapwa, vazviziva vakauya naye vakasvika imba yakazara, asi havana kuperera ipapo. Amen. Vakakwira pamusoro pemba vakazarura ipapo, vakaita buri, vakamudzikisa kuti aende pana Jesu. And I believe kuti tiri kudzimba dzedu tinazvo zvizhinji zvekutenda nazvo Mwari, zvatati hongu holiday yakatangira vamwe asi isu hasingarambi takarara kumba. Amen. Vamwe vakati ndine zvinondinetsa, vamwe vakati pane zvandiri kuda kuna Mwari ava. Amen. Handingarambi ndiri kumba, but this Sunday I will go ndinonamata Mwari. Patiri kudzokera pakunonamata Mwari tapedza kuimbirwa, chimboenda pamberi paMwari uti kuna vanga vachindirambidza kudeedzera, asi ndaramba ndikadeedzera ndikati mwanakomana waDhavhidhi ndiitira ungoni. Amen. Kuna vamwe vanga vachindivharidzira, but ndashingirira ndikanobata mupendero wenguo yake ndikarapwa. Amen. Kuna zvanga zvichida kunditadzisa, but I became determined. Ndikati ndichasvika pamberi paMwari ndidurura upenyu hwangu kuna Mwari wangu. Haleluya. Chimboshaya zvinokutadzisa, umbosvika paunonamata usingatarisi manumbers. Haleluya. Uzadzise zviri mushoko raMwari kuti it's not about numbers, nekuti nzira yacho inonzi iri naro, inofambwa nevashoma. Haleluya, haleluya. It's not about numbers, but it's about your presence. Haleluya. Zvauri mukati memba yeMwari nhasi, regai timboimbirwa zvakare. Umbosvika paunochema pamberi paMwari, umbokangana kuti pane vamwe vasipo, umboti ndiripo naMwari wangu. Haleluya. Mwari vatitire zvakanaka muzita raJesu. Ndazviona makatendeka Jesu, ndazviona, ndazvitenda makatendeka Jesu. Iro zuva
semi Jesu, hakuna wakaita semi yemi makatendeka. Tokutenda Ishe wakarurama, tokutenda nekuti makasiyana nevanhu. Ndosaka taunganira zita renyu Ishe wangu, kuzodana kwamuri changamire. Tokutenda nekuti munazvo zvamakatigadzirira zvezuva ranhasi. Baba tinokugamuchira Jehovha nyasha dzenyu dzamakatigadzirira dzezuva ranhasi. Tokutendai mutsvene waMwari nekuti makatendeka, iye makasiyana nevanhu, mweya mutsvene waMwari. Ndosaka tadzoka pamberi penyu zvakare, mweya mutsvene waMwari, tichiuya Jehovha kwamuri iyemi changamire makatendeka. Muutera hwedu nemukutadza kwedu munongoramba makatendeka. Mazvita gwayana raMwari, mazvita Ishe wangu. Tatouya Jesu, tatouya changamire, mwoyo yedu tazarura Ishe wakarurama kuti tigamuchire zvamakatigadzirira zvezuva ranhasi. Iye moti munhu ararami nechingwa chete. Tauya Jehovha kuzodya zvemweya zvamakatigadzirira. Mazvita gwayana raMwari, mazvita changamire. Takutenda iye Mishe wakatendeka, takutenda iye mawa ever faithful God. Mazvita gwayana raMwari, mazvita Ishe kumusoro-soro. Toramba tichikunamata nekukutendai nekuti makatendeka. Ishe wangu tazvininipisa mweya mutsvene waMwari. Sevana venyu tauya takazvininipisa gwayana raMwari. Chiitai sekuda kwenyu kuupenyu hwedu. Takutendai mutsvene waMwari, takutendai Ishe wangu. Tasimudzira zita renyu nekuti rakanaka, nemuzita raJesu. Haleluya. Regai tichibatsirana nevari kuno kumberi timbogamuchira Mwari. Ivo vatiunganidza pano, regai ningotaura zvishoma ndichiti handizivi kuti iwe unovatani, asi kune vamwe vakabvisa mazita emubhaibheri vakaisa their own experiences. Haleluya. Saka dzimwe nguva mazita avanotaura vanogona kusamanzwisisa, but iwe chingotsvakawo rako raunombofamba naro kana uchitaura nezvaMwari ava, kana uchivagamuchira, kana uchivasiyanisa nevanhu, kana uchivaremekedza. Handizivi kuti unenge uchivatani. Umwe akamboti hanzi simbi inodya dzimwe, umwe akati mudhara wakare kare wemazuva akare, umwe akati iye asina kuvhoterwa kuinda pamapositions. Ndofunga akamborasiswa nevakavhoterwa, nekuti akambenga avhotawo, atovhotera munhu asi akazodii zvake akazorasiswa, akazoti aiwa uyo haana kuvhoterwa haagoni zvekubviswa nevhoti, asi anoramba aripo. Amen. Haleluya, haleluya. Umwe akati murwiri wehondo dzangu, nekuti pane imwe nguva wakasangana nehondo dzawaiona kuti hondo idzi dzakaoma. Iye akati aiwa kurwa kusi kwako, iwe gara pasi ndikurwire. Amen. Haleluya, haleluya. Saka ndiringoti timbofunga Mwari ava kuti vakambokuitira zvipi, ungavape zita ripi, umbovagamuchira nekuvafarira mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya, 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 haleluya. Regai titendere praise team gara zvayo pasi muzita raJesu. Amen. Regai tigashire vafudzi vatakapiwa naMwari, nekuti Mwari akati tikakusiyai muri mega zviri nyore kuti murasike. Nhai, rangarirai vana Pita, vanhu vaMwari vanga vatodzokera kunovedza hove, vambofamba naJesu 3.5 years, vatoti haa zvakaoma izvi. Amen. Asi Mwari akati ndinokupai vafudzi. Saka tina baba namai jiriji absent, ngativambovakwazisa tivafarire kwavari ikoko muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Ndokubva vati aiwa tinokuwedzerai vamwe, tinavo vafundisi pakati pedu nhasi, baba namai Ncube. Regai tivafarire muzita raJesu. Haleluya, haleluya. We may take our seats in the presence of the Lord. Amen. Regai tifarire vatungamiri, my board members aripo, and your spouses. Mwari akuitirai zvakanaka. Dzimwe nguva chechi kamva yashayeka namalita, zvinomba zvangoita songe paita zigepo rakakura nai. So thank you for coming. Kana muchiri muguta rambai muchiuya. Hallelujah. Munotiitira zvakanaka, munotipa that covering. We really appreciate it as a church. Muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah.
regai tigashirane ngonzi leader auya. Zvinotibatsira because ukangoona zvisiri panzvimbo, zviisei panzvimbo nai. Mwari akitiitira zvakanaka. Regaiwo tifarire vana baba nana mai vari mukati mekereke ino. Kereke ikashaya vana baba nana mai, dzimwe nguva zvinoita sekunge kutamba nai, kuti kungori nevana. Asi vana baba nana mai mauya matigonera, Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Zvakare chechi ikangoita vana baba nana mai chete, isina vakomana nevasikana inobhowa. Inenge isina simba, haina kana vibe nai. Saka vakomana nevasikana tinokufarirai muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Regai tifarirewo maSunday school auya muzuva ranhasi. Sunday school welcome you in Jesus' mighty name. Amen. Pane vaenzere vauya nhasi for the first time in this auditorium. Pane vaenzi varipo. Kana tiso tiri muno zvakangotinakira zvakare tinongotenda Mwari. Panapa handina zvangu ma-items handina wakawanda. Tingori ne one item iri yechiziviso. Amen. Kuzviziviso next Sunday service inenge iripo. Amen. Dzimwe nguva chingotora mukana iwoyo kana uri muguta kuuya kuchechi. Ugrebe zvako usina anokuvhiringidza nai. Dzimwe nguva kusina kuwandiwa. Umbotorawo attention pamberi paMwari, Mwari akuitire zvakanaka. Saka Sunday ngatiuyei zvakare. Handisoda kunyanya kupedza nguva ndiri pano nekuti Mwari pane zvavakatigadzirira. Iwe pane zvawachemera pamberi paMwari. Mwari ndobva watumira vanhu vavo kuti shoko ravo ritaurwe pakati pedu nai. Chingotarisira kuti parichaparidzwa ndichapora. Parichaparidzwa ndichawana basa. Parichaparidzwa ndichawana mari yebhazi yekuinda kwandangida kuenda. Parichaparidzwa zvanga zvichinetsa kumba zvichapera. Zvandatouya kudai upenyu hwangu hwashanduka. Chinoshandura munhu ndiMwari. Amen. Anosumudza marombe kubva muguruva ndiani? NdiMwari. Saka regai Mwari nevavatuma vauye vatore mukana tinzwe kutaura kwavo muzita raJesu. Hallelujah. Tiomberere Baba vachigara pasi mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Ngatingovafariraiwo muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Tinotenda tingawana patingagara. Mangwanani ano regai ndidzorerewo ruremekedzo rwangu kuna Baba vandipawo mukana uno wekuti ndinge ndiri pano. Ndinoziva vambogamuchirwa. Tingofarira Baba naamai mufundisi Jiriji kunyangwe vasipo muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda. Amen. Mangwanani ano regai ndidzorere ruremekedzo rwangu kudarere pano vari pakati pedu, vanhu vaMwari. Mwari ngavakuitirei zvakanaka uye Mwari vakupfudzei pamberi. Ndisati ndakanganwa ndauyawo nemhuri yekumba kwedu nhai. Ndina Baba Ncube. Tingovafarirawo muzita raJesu. Amen. Pamwe chete nevasikana. Nhasi ndauya nevasikana vari vaviri vakagaravo kumashure. Tingovafarirawo Sindiso naSindisi weNcube. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Amen. Hallelujah. Vangani vari kungonzwa kuitirwa zvakanaka mangwanani ano? Ngonzwa kungoti kudenga kuna Mwari. Hallelujah. Handizi kukunzwai, ndosaka ndiri kuti hallelujah. Ndakukunzwai manje. Amen. Mangwanani ano ndiri kunyanya kufara ingonzwa kuti parutivi pako pasina munhu pakazara vatumwa. Ukangoona pane space, itongonzwa kutenda Mwari kuti nhasi vatumwa vakati wandei. Hallelujah, hallelujah. Pese paona pasina munhu inzwa kuti haiwa uvapo hwaMwari hwawedzera. Amen. Mangwanani ano rega ndingoti hauna kurasika. Kukwazisa kubva kukereke Randfontein Assembly. Mwari vakuitirei zvakanaka. Amen.
Ndandakanganwa nditi vari ikoko Mwari ngaavaitire zvakanaka. Mangwanani ano ndauya neshoko. Imboudza ari parutivi newe kuti wagadzirira here kunzwa shoko raMwari. Are you ready for the word of God? Hallelujah, hallelujah. Panga pachitaura baba pano, pane pavataura pandafarira. Hanzi vamwe mushoko raMwari vakapa Mwari mazita. Vamwe vakati Jehovah Jireh, vamwe vakati Jehovah Elohim, vamwe vakati Jehovah Tzidkenu. Ndanchingonzwa kuitirwa zvakanaka. Hanzi pane mazita avakapiwa. Ndobva vapedzisira vachiti, ko iwewewo wadiwo watsvaga rako raunofambawo naro mumwaka uno, raunongonzwa kuti Mwari wangu vane kamuitiro kavanoita. Muzita raJesu, haleluya. Gore rakunopera, imbotsvaga zita raunofamba naro, rekuti ukaritaura kudai unongonzwa kuti ini naMwari pane zvakaitika. Haleluya. Pandanga ndakagara ndarangarira nerimwe ramazuva tiri kuchikoro, pane pandakadzidzawo kukanzi anonzi the unchangeable changer, the unmovable mover. Ndobva ndati paapachitaura baba, ndikati ndaakurangarira mangwanani ano wandauyawo naye anonzi the unchangeable changer, the unmovable mover. Haana anomumuvha asi anomuvha, haana anomuswededza but anoswededza, haana anomuchinja but anochinja. Kanjani kudenga kuna Mwari mangwanani ano. Regai ndikumbire muverengi weshoko from the book of 2 Samuel chapter 9. 2 Samuel chapter 9 from verse 1 to verse 7. Now David said, "Is there still anyone who is left of the house of Saul, Yes. that I may show him kindness of Jonathan's sake?" And there was a servant of the house of Saul whose name was Ziba. So when he had called him to David, the king said to him, "Are you Ziba?" And he said, "At your service." Then the king said, "Is there not still someone of the house of Saul to whom I may show the kindness of God?" And Ziba said to the king, "There is still a son of Jonathan who is lame in his feet." So the king said to him, "Where is he?" And Ziba said to the king, "Indeed, he is the house of Machir, the son of Amiel, in Lo-debar." Then King David sent and brought him out of the house of Machir, the son of Amiel, from Lo-debar. Now, when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, had come to David, he fell on his face and prostrated himself. Then David said, "Mephibosheth," and he answered, "Here is your servant." So David said to him, "Do not fear, for I will surely show you kindness for Jonathan your father's sake, and will restore to you all the land of Saul your grandfather, and you shall eat bread at my table continually." 8 to 10. Then he bowed himself and said, "What is your servant, that you should look upon such a dead dog as I?" And the king called to Ziba, Saul's servant, and said to him, "I have given to you your master's son, all that belonged to Saul, and to all his house. You, therefore, and your sons and your servants shall work the land for him, and you shall bring in the harvest, that your master's son may have food to eat." But Mephibosheth said, "Your master's son shall eat bread at my table always." Now Ziba had 15 sons and 20 servants. Thank you. Jeremiah 29:11. Jeremiah 29 verse 11. Nokuti ndinoziva urongwa hwandinawo pamusoro penyu. Zvino ndinotaura, ndizvo zvinotaura Jehovha, urongwa hwokuti mubudirire,
kwete kukuitirai zvakaipa, urongwa hunokupai tariro neramangwana rakanaka. Tinotenda, tinamate. Maita enyu Mwari vokumusoro kudenga. Tinokutendai neshoko renyu mangwanani ano. Muzita ramambo Jesu, munotaura kuti munoshandura vashumiri veshoko, muchivaita mirazvo yemoto. Mwari, ndamira, ndishandiseiwo semudziyo wenyu. Nyasha dzenyu dziburukire kuvanhu venyu. Muzita raJesu, amen. Tingovaombererawo maoko vachigara pasi. Hallelujah. Nyaya yandaverengesa mangwanani ano inyaya yemurume anonzi Mephibosheth, mwanakomana wa Jonathan. Hallelujah. Tikadzokera mumashure from the book of 2 Samuel. Nyaya iyi inotangira kumashure. Mushure mekunge David na Jonathan vaita sungano. Chakaita kuti vaite sungano, baba vaJonathan vaida kuuraya David. Ndokubva Jonathan mwanakomana wavo atsidza kuna David kuti achamuchengetedza. Ndokubva zvaita izvozvo, they made a blood covenant. Hallelujah. Covenant yavakaita yakanga iri yekuti vacharwirana kana kuti vachachengetana. Amen. Mangwanani ano panoitwa covenant, zvinoitika ndezvizvi. Kana paitwa sungano, musi unoitwa sungano zvinogona kuitwa zvoita sezvaperera ipapo, zvoita sekunge nyaya yavharana. Haleluya, haleluya. Ukatotarisa pavanoita sungano iyi, vaive vari kwavari vari vega, but zvaitika kudaro chinoita sechinhu chisina basa, chinoita sechinhu chisina maturo. Asi ndinofara mangwanani ano, Jonathan ane paakazofa, Jonathan akafa, ndokuyenda. Haleluya. Aenda Jonathan, akanga ine mwana mukomana ainzi Mephibosheth. Amen. Haleluya. Zvadaro David akanga ave mambo, asi panogara David kuva mambo, ngatisakanganwa chigaro chaari kugara. Pana mambo anga aripo kare anodaidzwa kuti Saul. Saul ndosaka airwa naDavid, aizviziva kuti mukomana uyo pane zviri maari, akatakura umambo, pane kuzodza kwaMwari kuri paari. Haleluya. Pakafa Jonathan, David amambo, zvoreva kuti David anga akugona kutonga, ndiye anga akukwanisa kutaura zvaanoda, kuti kana akati bva munhu anosuduruka, akati pindai mumunda, vanhu vanopinda mumunda. Asi sekuziva kwatinoita, mambo umwe kana agadzwa haawanzofariri vanga varipo. Chikonzero anenge achitya kuti anytime ndinogona kuurayiwa. Haleluya, haleluya. Asi zvakadaro ndopaunoona David ave mambo apa ushe. Pane paanorangarira kuti nerimwe ramazuva ndiri kwandaive, pane sungano yandakaita naJonathan, ndinokwanisa kurangarira mhuri yaSauro nekuda kwaJonathan. Haleluya, haleluya. Thank you Jesus. Zvadaro ndopanozobvunzwa naDavid, pane here weimba yaSauro wandingawanire nyasha? Aripo here weimba yaSauro wandingaitire nyasha? Chaita kuti David abvunze, inyaya yekuti pane sungano yakaitwa, inyaya yekuti pane covenant yakaitwa. Akarangarira kuti pane murume akandichengetedza, pane murume akandirwira. Ndopaunodzwa
mushandi anga ari mushandi wasaanonzi Ziba anobva auya chiteerera zvaakutaura. Ziba anobva ati hongu panaripo mwanakomana waJonathan. Haleluya, haleluya. Mangwanani ano musoro wangu weshoko ringoti divine elevation. Haleluya. Kungosimudzwa zvisinganzwisisiki, zvisina order. Haleluya. Kusimudzwa kuna Mwari mukati. Kusimudzwa kunobvisa vanhu panzvimbo. Kusimudzwa kunobvisa any obstacle. Kusimudzwa kusineine munhu nebrain dzevanhu. Kusimudzwa kusineine kugona kwevanhu kana education yavanhu. Kana tatongoti divine takutaura kusimudzwa nedenga. Takutaura kusimudzwa naJehovha. Hallelujah. Ndopa unonzwa Ziba anobva ataura oti pane anonzi Mephibosheth. Kazhinji kana Mwari vada kusumudza vanhu vanowanzotsvaga tumareason twekurambidza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kana Mwari vakuda kusimudza munhu anowanzotsvaga mareasons ekuti umwe munhu asaende mberi. Inzwa zvakutaura Ziba. Pano David angotaura aripo here weimba yaSauro wandingawanire nyasha. Ziba anoti aripo asi konhai ndobvunzawo asi away pangonzi tinotsvaga weimba yaSauro. Chechi uri kundibata here mangwananano? Ndati vanhu kana nyasha dzakuda kuburuka vanowanzoda kutsvaga tuzvikonzero. Aripo weimba yaJonathan Mephibosheth asi wakaremara. Nzendai munomutora. Tina Mwari vakatendeka. Tina Mwari vasingamuvhe. Ndosaka ndarangarira movable mover. Nyasha dzakuburutsirwa umwe munhu. But pana hakuda kumuvha Mwari. Kudhaya waMwari uyu haqualify nechikonzero chekuti wakaremara. Vaizviziva kuti mudzimba dzeumambo hamudiwi zvakaremara. But ndinofara mangwanani ano David haana kutaura zveurema. Anoti ndinotsvaga weimba yaSauro, whether ane urema, whether ane makumbo. Ndinotsvaga weimba yaSauro, ndinotsvaga weimba yaSauro. Hallelujah, hallelujah. Ndisati ndakanganwa tiri papa takatogara kudai nyasha dzaMwari dziripo dziri kutongoti pane here wandingaitire nyasha, pane here wandingaitira zvakanaka. Ndambotaura nenyaya yecovenant. Iripo covenant yakaitwa pamuchinjikwa shaMwari. Kana ropa raJesu rakutsvaga waro harinei nekuti une gumbo 1, harinei nekuti une O level, harinei nekuti une degree. Rinongoti aripo here akamugamuchira wandingaitira nyasha. Mangwanani ano ndivo Mwari vandauya navo. Mangwanani ano ndiye Jesu wandauya naye. Kana kuda kurangarira munhu haanei necondition yako. Kana kuda kusimudza munhu haanei nezvawakabata. Hatarise akaunti yako, hatarise zvawakapfeka, hatarise wigi iri mumusoro. Haleluya, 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 haleluya. Aripo here wemba yaJonathan, aripo here wepaRoad Boys wandingaitire nyasha. shaMwari patave hapachadi maexcuse. Patave hapachadi kuti takawanda kana tiri vashoma. Whether ndauya kuchechi ndiri 1 kana Mwari vabvunza ndiri pano. Whether tauya muri yese kana Mwari vabvunza ndiri pano. Whether ndauya ndiri amai chete ndakadaro ndakakwana for my family. Hallelujah, hallelujah. Aripo ndopa zvanzi mutore
ndobva auya Mefibhoshethi, chinzwawo Mefibhoshethi wacho, zvikanzi nhai tenzi wangu, mungadawo kuise David akutaura kuti uchagara neni paumambo, uchadya neni patafura. Inzwa munhu ane mentality yekusaziva kuti kudenga kuna Mwari. Inzwa munhu ane mentality yekusaona nyasha kana dzasvika. Akutanga kutaura kuti nhai mambo nembwawo yakaita seni mangwanani anorega ndirambidze umwe muno anoti ini zvandiri izvozvi, anoti ndakambomitiswa, anoti ndakambofoira, handinei nazvo, anoti inini handisati ndaroorwa, inini handisati ndawana chakati, handina imba, handinei nazvo, anoti ndinorwara, ndine chronic disease, handinei nazvo. Kana denga rarangarira harinei nezvawakaita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pana ari kundinzwa here mangwanana? Pana ari kuti mufundisi tiri tese? Thank you Jesus. Hanzi iniwo zvangu imbwa, iwe unozviti uri imbwa zvaita sei? Ndopaunonzwa mwana achiti pandakati mha, auti mha hausi shiri, wakasikwa nemufananidzo waMwari. Verenga bhaibheri rako zvakanaka, rinoti kune vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Wedza ndamugamuchira ndiri chirema, wedza ndamugamuchira ndakadai, akandipa simba rekuti ndinzi mwana waMwari. Hallelujah, hallelujah. Yatochinja nyaya yacho. Hallelujah, hallelujah. Zipa mastatement ako hachashandi. Zipa kutaura kwako hakuchashandi. Zvokuti ndakadonedzwa kana kuti mangwanani anondudza kuti pane wandikutaura naye, gore rakunopera, ungochinzwa kuti dai zvanga urunzwa kuti dai last year urunzwa kuti muna February pamwe dai ndakatamba Stockfell, uri kunzwa kuti muna June pamwe dai ndakasevha. Mwari vari kutaura, ndinotsvaga weimba yaSauro wandingaitira nyasha. Ndobva ndati Jesu vari pano vanoti ndinotsvaga vakandigamuchira wandingaitira nyasha. Hallelujah, hallelujah. Pane pandataura kuti divine elevation, kusimudzwa naMwari. Hallelujah. Shamwari kana Mwari vakutisimudza ndopanotanga kusuduruka vanhu. Rega nditi mangwanani ano, takwe kunopera kwegore. We are counting down the weeks, we are counting down the days. Shamwari, do not regret, do not curse yourself. Kuti dai ndakaziva, inzwa kuti ndiri papo. The Lord is on my side. Ndiri izvozvi, the Lord is on my side. Hanzi Jehovha kana ari kuri, ndabva ndarangarira pane mumwe murume. Hallelujah, hallelujah. Divine elevation zvainoita inowanzofambirana nefavor. Hamuna kundibata. Ndati divine elevation inowanzofambirana nefavor. Why? Mwari kana vakusimudza vanhu havawanzoti 10 by 10, 50 by 50, vanowanzoti 1 by 1, 1 by. Ndiri kutsvaga one ari pano anoti mufundisi vamwe vaenda kuholiday, aiwa zvina kuipa, asi inini mufundisi kandiri pano kondagowirei pano mufundisa, handingadzokere ndakadaro. Ndiri kutsvaga favor yaone ari ega anoti ndiri pano. Jesu, gore risati rapera, Jesu ndiri pano, haringapere rakadai, aiwa haringapere rakaita zvarakaita. Hallelujah, hallelujah. Makundibata manje. Hallelujah, hallelujah. Divine elevation inowanzofamba nefavor. Why ndiri kuti inofamba nefavor? Paina ziba ka, hapana kana mbotaurwa zvaziba. Hauna kundinzwa.
panext door penyu pana anogara kubasa kwenyu nevaunoshanda navo. But favor kana yakuya mai, favor kana yakuya baba, haine ari pa next door, haine waunoshanda naye, inotsvaga wayatumirwa naJehovha enda iwanzorasika. Hallelujah, hallelujah. Ende inosimudza zvisina anorambidza. The unmovable mover, whether vanhu vanoda, whether havadi, ndobva ndati whether Ziba anoda kana hadi. Aiwa Mephibosheth ari kutoenda, whether the devil likes it or not. Aiwa iwewe unopaenda, whether the devil is willing or not. Aiwa ufe gole risati rapera, neparinotanga ufe iwewe, chikonzero kudenga kuna Mwari. Hallelujah, hallelujah. Auya agadzikwa patafura. Kwete tafura nje, tafura ya mambo. Nekumwe kutaura mumazwi mashoma. Kaka mambo kadika. Iwe usateerere Mwari watonamata. Haunondinzwa ipapa. Neurema hwake. Kaka mambo kadiki. Nekusagona kwake. Shamwari denga rikakurangarira. Pane umwe urema so unongovharirwa. Pane kamwe pane kamwe kakavharing. Pane panambonzwa shinzi cover me my Lord. Denga kana raburuka. It will cover you up. Ndichitoda igore richitopera. Then ndichitonzwa kuti Jehovha uri kurutivi rwangu. Andimbonzwisa tsitsi murodhi. Shamwari ndinotofamba nchipika step. Rega ndikutaurire chinhu ichi. Ziba paanoona Mephibosheth ane maonero anoita. Ziba paanoona Mephibosheth anoona chirema. But David paanoona Mephibosheth haone chirema. Arikuona kamambo kadike, arikuona kamtongi kadike. Shamwari maonere evanhu asiriwo maonere aMwari. Maonere hanzvadzi yako asiriwo maonere aMwari. Maonere evabereki vako asiriwo maonere aMwari. Maonerwa unoitwa kumaraini asiriwo maonere aMwari. Hallelujah, hallelujah. Haiona kama munhu kakarema kana takutaura zvetebho nakagara patebho panobva paiswa machira hazvinetse nhai tebho nemachira zviripo ngocheuka tebho ine jira iri papa pana ari kuonawo makumba zvavakaita tase munhu ari patebho pakavharwa nemachira pana ari kuonawo here makumba chatiri kuona misoro yakakama chatiri kuona vanhu vakagara patebho. Shamwari usati wandibata neurema hwangu Jehovha unovharira makumbo. Pane paanondigadzika kana andigadza ipapo urema hwese hunodisappear. Udofa hwese hunodisappear. Ungomwa hwese hunodisappear. Panarundibata kusadzidza kwese hakunodisappear. Haunondibata. Vanhu vane mafungiro avo, vanhu vane metsi dzavo, but Jehovha ane maitiro ake, Jehovha ane marongero ake. Hoyo mukomana wagara patafura. Kufunga kwangu pane paitombo dzabrain dzangu kuti vanhu vauya kuzotongwa kana mambo vasipo. Pane painani naye patebhura. Bosi hatabonzwa kunzi vana Ziba vakazogarawo, vana takangonzwa kunzi Mephibosheth namambo. Alright, mambo pavanenge vasipo. Saka anenge akagara patafura ndiye. Ai mamuzi kundibata. Ndati hapana kutaurwa zvonzi Ziba akazouyawo akazonzi ngaagare. Pangonzi Mephibosheth akanzi agogara. Ini ndongofungawo semunhu komambo vanodawo kakumbonomwa mvura. Vaenda kunomwa mvura pakauya vane nyaya dzavo. Ndiani wavanoona akagara pa iwe nekuda kwenyasha. Vamwe vanhu ngavavhunduke gore risati rapera vakuona pavasingafungi
mandibata. Hamusati mandibata mai. Muchiri kufunga kuti ndiri munhu wemudzimai. Zvingaite ndati vamwe vanhu ngavavhunduke. Gore risati rapera. Vakuwana pane imwe nzvimbo yavasingakutarisire. Vasvika vozobvunza kuti kwava vanotsvagei. Ongotaura kuti the unmovable mover, the unchangeable changer. Ane zvaakachinja, ane zvaakamufa. Hallelujah, hallelujah. Ndakunakirwa manje negospel. Amena imi kana risiri kufambira. Ini rakutondifambira manje. Kwete zvekutamba. Amen. Chiteerera unzwe. Gore rakunopera. Ndopepa rachiti panonzi Jeremiah 29:11. For I know the plans that tinosingoimba. Ini ndaifunga gore rakunopera. Ndikati Mwari vamwe kozvinoona mwana anzi pane pavanoti zvishando. Uchinzwa munhu ndazodai. Maini yawo yahuna ndio andavinga. Hauna kana chishandwa chekutarisa. Hauna kana kapoto kekuisa pa status. Hauna kana wooden spoon yeku. Iwewe ndiwe the right person. Ndiwe wandavinga mangwanani ano. Kudenga kuna Mwari. Chirega ndikutaurire. The fact yekuti wakamuka ukabika sadza vanhu vakadya. The fact yekuti wakamuka ukavachira baba hembe vakaenda kubasa. Aiwa una zvawakaita iwewe. Aiwa una zvawakagona iwewe. Hallelujah. Hallelujah. Uine zvawakagona. Chirega kunyarara. Gore rakunopera. Ndopandauyawo pano. Ndakuda kuti uchitanga kutaura. Kuti gore harindiperere rakadaro. Iwe. Azokudzoti asati rapera. Chechi ndadzoti ropera musi wa 31. 12 midnight. As long as isati asvika ipapo. Chechi haunondibata. Harisati rapera gore. Ropera musi wa 31 December. Pane mazuva mangani. 21. Handiziva hangu asara. Asi ndoziva aripo. Kaverenga Bhaibheri zvakanaka. Ronyatsoti. A day is like 1,000 years before God. And 1,000 years is like a day before God. Imi kana Mwari vakangosika nyika ino nekuzara kwayo within a week. Vangada simba rakadire kudhila neni gore hausati wandibata checha. Ndiri kuti pai pauri kuti Mwari zvaramba. Mwari hazvichaita. Tagumira ipapa ndopa vakutotanga. Ipapa ndopa vakutotanga. Ndakutsvaga anomira. Otanga kutaura. Oti gore harindiperere rakadaro. Rinondiperera zvakanaka. Shoko raMwari rataura. For I know the plans that I have for you. Aunondinza rondiperera. Iwo kasabvuma ini. Rondiperera zvakanaka. Ndikutoritaurira 2024. Iwe 2024. Uri kuzondiperera zvakanaka. Kwete ini ndega nevana vangu 2024 anovaperera zvakanaka. 2024 ari kuzondiperera zvakanaka. Chechi muri kundinzwa. Handinei nezvakaitika. Ukaverengana kuna Acts chapter 4. Peter na John vanovharirwa. Mushure mekunge vaporesa chirema. Ndobva vanzi chiregai kutaura nezvaJesu. Chinyararai. Nezvani? Chikonzero Jesu wacho hakuchina. Mamega. Chinyararai. But ndinofara nekuda kwevarume. Pane statement ravanozotaura. Vanoti varume hama. Zvimwe tingaita. Varume hama. Tinganyarara zvimwe. Kwete zvezita raJesu. Chikonzero chimwe chete. Tine zvatakaona. Tine zvatakanzwa. Aiwa ndigoni kunyarara. Ndamusi wa 7. Aiwa ndigone kunyarara. Ndine zvandakaona. Ndine zvandakanzwa. Upenyu hwangu hautangire muna December. Jehovha vane kwavakabva neni. Jehovha
Jehovha vane pavafamba neni handikone kunyarara nekuti kwasara mazuva mashoma ndotonyanya kudedzera. Haleluya, haleluya. Mangwanani ano rokuperera zvakanaka. Ndati rokuperera zvakanaka. Tonzwa Mwari kutaura kuti kumusha kwedu kunofiwa gore negore. Izvozvi takatomirira kuti pari kupera apa ndiani watiri kunoviga. Mwari kuti kumusha kwedu vanenge vakaroorwa vanowanzodzoka muna Dhisemba. Mwari kuti papapa ndopanowanzonetsa nyaya dzemapepa. Iwe history dzese idzodzo tine zvatakaona, tine zvatakanzwa. Mwari kana vakukusimudza vadi ngano dzevanhu. Mistake yatinoita kuisa ngano dzevanhu pazvinhu zvaMwari. Mistake yatinoisa kuisa our reasoning capacity pazvinhu zvaMwari. Mangwanani ano, it's not too late for God. It's not too late for God. I've come to encourage you. It's not too late for Jesus. It's too late for others. It's too late for your boss. It's too late for the other one. But it's not too late for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Urwere hungapera here. Mwana angararama here. Cancer inga. It's not too late for Jesus. It's not too late for God. Mwananga pora here. It's not too late for God. Mwananga graduate here. It's not too late for God. Kana nguva ya Mwari yakusumudza yakwana. Hapana anorambidza. Jehovha kana vati hongo, hapana anoti kwete. Jehovha kana vati kwete, hapana anoti hongo. Hallelujah. Divine elevation pakunopera kwegore. Ndayozokudza kuti usapendere gore risati rapera. Andinzwa mai. Don't wrap up the year, it's too soon. Aunondinzwa baba. Don't wrap up the year. It's too early to wrap up the year. Akanoda kupendera wega. Ini samfundisi ndinoramba. Atisati tapedza. Na zvino tichiri kuparidza. Chikonzero gore richiripo. Hallelujah. Hallelujah. Kana tataura divine elevation. Takutaura nyaya yeminana. We are speaking of miracles. Kana tasvika patasvika, pane pandaitaura ndichiti, kana tave patave, ukaverenga shoko raMwari, pane nguva inotaurwa nevaprofita. Vanoti gore rinouya nenguva ino. Umobva ati mwedzi yakati, isusu pana paka aiwa tidedu gore rinouya. Pana rutenderano ne. Pane nguva yangonzi namambo muguta. Mwari ngavandiuraye. Kana musoro muprofita ukaramba uri mupenyu. Why? Vanhu vanga vakudyanana. Zvisisina kumira mushe muguta. Zvikanzi. Mwari ngandidambure musoro. Panodaro muprofita waMwari paakazvinzwa. Akangonzwa hanzi musoro waElijah ukaramba uripo. Mwari ndiuraye. Paanozvinzwa muprofita akangobvotomoka ari paari. Zvikanzi mangwana. Chechi hamunondibata ipapa. Akangoti mangwana. Nenguva ino. Pane nguva yekuti tinoti Mwari 9 months to come. Mwari 10 months. Hana ida 9 months to come. Iwe neni tiri kuda mangwana. Mwari mangwana. Nenguva ino. Ndinoda munana pasuo rangu. Chingwa ngachiwanike. Vanorwara ngavapore. Mangwana. Padoo pangu. Hallelujah. Hallelujah. Mangwana nenguva ino tina Mwari vanosimudza. Rega ndikumbire usimuke pawakagara muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Mangwanani ano tisina kuimbirwa. Ndoda kuti ungosvika paunotanga kunamata. I just want you to pray for yourself. Ndoda kuti ungosvika paunotanga kunamata.
Prayer yandiri kuda kuti uite mangwanani ano. I want you to do a prayer of declaration. Shoko raMwari rinoti, the power of life and death lies in the tongue. Simba rerufu neupenyu riri parurimi. Ndoda kuti ungotanga kuperekedza mazuva mashoma asara uchingotaura kuti iwe December wakandinakira, iwe December une rugare, iwe December titukane, iwe December ndonguva inomuka zvima confusion iyi. Gore rese baba namai vanga vachifambidzana, gore rese vana vanyamunhu vanga vachiwirirana. Pakunopera kwegore unoona vanhu vakutukana. Panzvimbo pekuti vanhu vafare vanotanga kunetsana. Ndiri kuda anotanga kutaura kuti every day of December rasara panguva ino ndinotaura zvakanaka. Handei pamberi paMwari tinamate. Ingotanga kunamata mangwanani ano. Ingotanga kunamata mangwanani ano. Makatendeka Jesu, makatendeka Mwari vokumusoro kudenga. Ndinokutendai mangwanani ano, ndinokutendai muri Mwari vane nyasha. Baba nezita ramambo Jesu, muri Mwari vanoramba vachiita mabasa makuru. Ndinokutendai for the month of December, ndinokutendai nemwedzi wa December. Nyasha dzenyu dzakatiringana, mataura kuti Mwari munosimudza. Ipapo patiri Mwari munosimudza. Hamunidi makore Mwari, hamunidi vanhu Mwari. Mataura mukati inonzi divine elevation yakanozvuzvurudza Mefibhoshetha ari panzvimbo yeLodhiba. Pandiri kunamata mangwanani ano, vamwe vanhu ngavatange kuzvuzvurudzwa nenyasha dzaJehovha. Vamwe vanhu ngavatange kudhonzwa nenyasha dzaJehovha. Tivaise pavanofanira, tivaise pavakafanira. Riendere bosika bahaya, reteterere basandara bakaha, riatabaha, reterere bosa. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Makatendeka Jesu, makatendeka Mwari wenyasha. Ndinonamata mangwanani ano, ndiri kuti vana vangu gore rino rinovaperera zvakanaka. Ndiri kuti mhuri yangu gore rino inovaperera zvakanaka. Pachechi pano Mwari, gore rino rinotiperera zvakanaka. Kuchechi kwandabva, gore rino rinotiperera zvakanaka. Baba ndinonamata nemadzimai ari pano, gore rino rinovaperera zvakanaka. Gore rino rinovaperera zvakanaka. Vana baba vari pano, gore rino rinovaperera zvakanaka. Tinotenda, tinotenda. Matotirangarira Mwari wenyasha. Tinotenda Mwari vanogona. Tinotenda Mwari wenyasha. Makuvharira urema, makuvharira urema, makuvharira urema. Tinotenda nefeva, tinotenda nefeva. Kana ari hana makamurangarira, mukamusimudza ari hwana. Ndinonamata mangwanani ano, umwe neumwe ari panzvimbo ino ngasimudzwe nefeva yenyu. Baba nezita raJesu, pavanobva panzvimbo ino vagoti zviro kwazvo tasangana naMwari vokumusoro kudenga. Vagoti zviro kwazvo tasangana naMwari wenyasha. Pray, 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 pray. Hatisisina nguva yakawanda. Pray, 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 pray. Ingopusha zvishoma, ingopusha zvishoma. Shamwari kune vari kuvigwa izvozvi, pane vari kurongerwa rufu. Patitaura kuti ini nevana vangu rinondiperera zvakanaka. Pane vari kugarirwa matare. Pray, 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 pray. What no weapon formed against me shall prosper. Nezita raJesu. Pray, pray, pray. Namatira vana vako, namatira murume wako, namatira basa rako. Aiti December ndipererwe nebasa, December ndipererwe nebasa, December ndibroke. Ndinonamata takutaura divine elevation
pakunamata chaipo. Iti Mwari ndisimudzirei pakukunamatai. Jehovha ndisimudzirei pakutsvaka chiso chenyu. Vamwe pavanorasa nzira dzenyu muna Dhisemba, Mwari ndidzorerei pamunoda. Mwari ndiisei panzvimbo. In the month of December, ndirege kusiya mirau yenyu, ndirege kusiya nzira dzenyu. Muzita ramambo Jesu makatendeka, Mwari wenyasha. Tingopa chipo chekombe kuna Mwari wamasimba ose. Regai ndidzorere nguva ino kune vambondipa muzita raJesu. Ngatibatanidzei maoko tichitenda Pastor Ncube. Ngatiomberei maoko zvakare. Toda kutendai mufundisi Ncube nababa nekubvuma kushandiswa naMwari. Toda kuti tisvike patinotora offering yedu tichimbirwa nepraise team.